Brilliant TV channel yenyu chivitiviti chisina fie kana favor. Muri Zimbabwe ndauya ndanganda kusuwai nguwa yanga yareba tisati tambopana na ma updates. But iko zvine zvirikeza tingotangira pana nyaya iri kuitika kuna Seke Road. Vakomana vanze vari kupisa matai iko zvinezvi muna Seke Road. I don't know kuti chii chiri kunyatsoitika, but ukaona pese panoitika zvinhu zvakadai so tinotanga kumhanya kukanda meso because isusu tinenge takutofungiridzira kuti pamwe zvichida isignal inenge yatotanga because anytime from now zvinhu hazvina kujeka, zvinhu hazvina kumira mushe, unogona kunzwa kwakutoitika zvakadai so since Mnangagwa akangobva paSADC chairman haachatyise, saka kusatyisa kwaakuita ikoko zvagona kana kuita sei kutotangidza futi panogona kungoitika anything. Tiri ipapo tiri kutambira nyaya iri kusiririsa zvekare, tiri kunzwa kuti Tendai Ndoro haasisiri panyika pamwe chete nesu isusu ari kunzi akafa akashayika. Nyaya iri kuitika ende pari kutendera nyaya dzakawanda wanda, ma theories pari kunzi health yayo hayo yange isina kumira mushe, but pari kutariswa kunzi mukomana ari kunzi anenge akanyanyisa kutambisa mari kana kuti kudyirwa mari nevakadzi. Iyo zvinhu zvekuti zvakarwadza vanhu. Nyaya yacho yakatombotenderera iye wacho achiri mupenyu madhezo yaya pakabuda achinzi chionai munhu uya nemari yaitambira tikada kutarisa kuna Saudi Arabia kwaaipiwa $6,000 every Friday, kuda kuti pawiki rega rega aipiwa $6,000 kuSaudi Arabia achipiwa cash magreen. Atotaura iye ine clip achitaura kuti zvoni every Sunday romande ndaigara ndiri paWestern Union ndichisenda mari back home, kuda kuti mukomana zvinhu zvake aimira achita aita. But wopane mistake, big mistake yaakazoita yaitaurwa nevanhu kuti akanoisa ma-assets muzita remukadzi ndobva arohwa ma-assets ese nevasikana vepajoni. Izvo zvinova zvinhu zviri zvapedza mazimba akawanda, ma-brothers and sisters vari muno muSouth Africa nenyaya yekuda kurohwa mari nevakadzi. Tingati kutrusta here kana kuti kuita sei, but inini ndinoona kunge kudhipa because I think kune vamwe vanhu vachiri kuita izvozvo ziva kuti anything can happen. Unoona kutosiya vana vako vatoo panguva yakaoma kana kuti panguva yekutambudzika. So the best thing kugara waisa zvinhu zvako mune iya inonzi trust. Pana anonzi ma-trusts ndo kwega kwekungakwanisa kunge uchikwanisa kuti unge uchisira mari yako. Regedza ndagara ndabatadzira zvekare musi weSunday kune maZimbabweans vakabuda vakaurayiwa kuLimpopo vakarohwa nepfuti vakazongoti iyo mota ingori ipopo paikasiyiwa yakadaro iwo ndobva wasiyiwa vari ipapo. Hatisi kuziva. Please Mazimba, kwamuri kugirikini kwese kwamungange dai muchigara, siyanai nekudenhana nevanhu, siyanai nekuonererwa nekuita zvinhu zvisina kana nebasa rese because matichadi kuti tirambe tichiluza mamwe mafellow Zimbos. Hazvisi necessary honestly speaking. Siyanai nevakadzi vevanhu mumabasa imomo, musiyanai futi nekuita dzvene zviya zvekutengesa vanhu pamurungu zvamunoita dzungurera rekuti ukapinzwa basa nemunhu obva wamutengesa kuti usarewo wakapromotwa uchinzi good boy. Good boy achishande muSouth Africa. Please siyanai nazvo zvese izvozvo zvinourayisa. Hakuitwe izvozvo ende siyanai nekudenha. Siyanai nekuvhara vanhu mari dzavo futi, zvinourayisa zvinhu izvozvo. Siyanai nekuita show off kana muchinge maona kuti mari toziva dzungurera ende munoritira kumusha pamunombokurosa mabhodha muchienda kumusha paya ndokwamunoenda munoonererwa. Kwete muSouth Africa muno hapamiwe zvinhu zvekuti zvinofanira kugara zvichiringa mupfungwa dzenyu. But anyway, inini ndinani handingazokurairei because inini handisirini baba venyu. Mbonzwa nyaya imwe iri panapa iyi yakanetsa nezuro zvisingaite. Ndoda kuti mundiudze kuti muri kuionawo sei nyaya iri kutaurwa pe. Vanhu vangopinda madrugs, vamwe vanenge vachimbotaurwa kuti mangwana chaichai iwewe ndiri kukupa mota. Rekuti warning iyo iri kusendwa na VP Constantino Chiwenga Guveya vari kusenda kuna Nachivhayo. Izvozvo nyaya yekungopapa vanhu mota iyoyo muri kumbopaparikira kupi? Vakomana tichavanyarira. Regerai vakomana munotyorwa ndo inini advice ndingangokwanisa kupa kuti vakomana munotyorwa regerai kahuni ikako because ukaona mukuru akutaura ataure mashoko akawanda zvigananda. I think makaona zvinhu zvakaitwa imimi guys. Now what more imimi zvamuri kuti pakatotanga nyaya yekuti zvigananda. I think kubva kumashuro munongoona zvaanenge ataura murume iko zvinezvi tingangoti iwarning. And this warning ukaona yaitika, who is the godfather of zvigananda? We all know him kuti ndiani is the father of Zviganandas.
we all know him. Mazita atingarambe tichitaura ese, but tiri kuona kuti shoko rasvika kudai so. Vanhu vanga mafunga kuti akanyarara nyaya yacho yakanyararwa zvakuda kupedzwa. And for your own information takada kutarisa these guys kubva kuna Mnangagwa havana sendi izve, so they are broke. That's why vari begged nezvigananda because vakatambisa mari yenyika, vakatambisa mari dzavo. In fact vachida kuti vaite se varambe varipo vachibirira tingati maelection, vachiita maskillful paelection pamasarudzo akaitwa. Saka hapana pekuti vane chimwe chavachaita. Ndosaka option yekuti kungoto zvigananda zviswedere padhuze vachizvirova mari vachiita mari nazvo zvigananda, but ndo nyaya yanetsa iwe kuti aiwaka imakomanemi padiki munhu atobhaiza iko zvinhu zvemadrugs azara kwese why vasiri kupera vanhu vacho vari kutengesa madrugs, vana vedu vachiparara, vanin'ina vedu vachiparara. Ndo nyaya dziri kutenderera pastreet. But muri yeZimbabwe ndinenge ndine zvakawanda, ndinenge ndine zvimajoka zvandaida kuti munzwisise. So iko zvinhu izvi ndinokanda rimwe joka izvezvo ndisati ndadisappear panapa. But ndisati ndaita izvozvo kune vari muSouth Africa wesanda kuregisterwa company ubva FNB business account usina work permit kana start permit, zvinhu izvozvo zviri easy. Ndauya nemunhu 1 Sawira Mukuru Education Research Owen, ndiye anopedza masports, anokuitira uri kwauri iko kugara imamubata, taurai naye panhamba dzandakuisirai pascreen, mogara maitirwa chidavado chacho naOwen. Muri kwamuri ikoko kumativi mana enyika, foneranai naOwen. Ndatopedza, handisi kuda kunyanya kutambisa nguva. Ngatisangane muchimbonzwa zviri kutaurwa panapa izvi. Mamukasei Zimbabwe, livuke njani vantwana vegazi laseZimbabwe, Grand Zimbabwe. Good morning. Ya ndinotenda zvikuru chairman, tinotenda chairman nebasa ramuri kubata. Mazarurira vana veZimbabwe, mamiliyoni eZimbabwe kuti anzwe nokuziva chokwadi kupfurikidza nedialogue yamakaita iyo na DJ Holly na Barrister na Traore pamwe chete na Kuliend, kozouya avo muovet former member weZANU-PF avo Mr. Whitehead kana kuti comrade Whitehead. Ndofunga ndambokanda kumagroups edu vanoda kuteerera that dialogue yakati rebei zvekuma 2 hours, asi inoteerereka nekuti ine zvinobatika zvizhinji zvanyatsokutsanangurwa. Ndofunga liberation struggle ndo shoko rimwe chete, ndo the only idea, the only agenda ichapusha kuti Zimbabwe inake. Zvaisiga rotaurwa na chairman nezvamaisiga rokutaura imimi maambassadors eZimbabwe ndo chokwadi chamuchanzwa mukateerera that dialogue. Ndo pamuchaziva kuti vana Barrister Jojo, vana Traore ndavanani. Hapana zvinozikamwa, havazivi kana chinhu pamusoro penyika inonzi Zimbabwe. Chavo vana venyoka vanongoti ngatimbomirai kushandisa mazinyoka mahombe, toda tivana tenyoka kuti tusina poison. Zvino kana tukazokura tukava nepoison todzokerazve here patakabvazve futi senyika. Basa ravo chete namachanel avo zvavakamavhurira kuda kunyaradza chairman Jeff Judah semanyaradziro avaizama kuita padialogue. Vaizama kuda kuti chairman Judah vasataura, umwe nomwe apiwa 5 minutes dzekutaura pasina mubvunzo, pasina anobvunza kusvikira apedza. Asi Barrister George unomanya kuda kupingira kuti chairman vasataura. Vese na Traore vanomanyira kuda kupingira kuti pasataurwa kana chinhu. Wonyasa kuona kuti ZANU-PF haizorori, havadi kuti pasine ZANU-PF. Vana vamabvakura, vana zvibereko zvamachawa, third generation yamachawa. Chinangwa chayo ndechekungoti ngatipfuurire mberi, tigadzirise ZANU-PF, tigadzirise nyika. Imi mumbori vanani? Munoda kugadzirisa nyika ipi yamuri kuda kugadzirisa?
our current situation haitombodi kana kugadziriswa pairi apa. Inga comrade Whitehead vatsanangura zvakanaka padialogue kuti let's go back to 1957 totangira ipapo kugadzira nyika yedu, totanga kuidentifya kuti who is a Zimbabwean, ende ndo the main point yatinogara kutaura kuti munhu anonzi ane chido nenyika yake, anoda kuvaka nyika yake, ndiani, akambobvepi, akambozvarwa kupi, ndoerudzi rupi. Kwete zvekungoenda pamaherald vachitaura kuti nyika inovaka nevene vayo, tisu tine chido, president vane chido nenyika, kureva bumbwa iro, idioti mambara. Hakuna bumbwa rinoita chido nenyika yeZimbabwe, hakuna Nyasaranda rinoita chido nenyika yeZimbabwe. Let's go back kunotsvaka vana veZimbabwe chaivo, ndivo vega vane chido nenyika yeZimbabwe. Maakuziva manje kuti anonzi Traore ndiani, anonzi Barrister Jojo ndiani. Havana chokuita nenyika vanhu vese avo. Chavo vakatumwa kuzopofumadza vana veZimbabwe, kuzotosora vana veZimbabwe kuti vasasvinura. Vane mukana, teererai that audio, muchazvinzira mega. Tinotenda chaizvo kuna chairman nebasa guru ravari kuita, kuramba vachiisa chokwadi pachena, kunyambe chichida kuvhiringwa kana kuda kuti vadzime chiedza, zviri kutadza. Nyika yese ichapedzisira yapa shoko rimwe chete re-liberation struggle, sezvataura comrade avo former weZANU-PF comrade Whitehead. Zvakureva izvo kuti vanhu vazhinji vanobvumirana ne-liberation struggle, asi chasara ndechekuti vaengage na chairman, shoko rifambe riri rimwe chete. Nokuti chasarazve ndechekuti vese vane makore ati wandei vakange varipo pachimurenga chepiri vabvume kuti havana chavachagona kuita kunze kwekutsigira vechidiki, kunze kwekutsigira chairman Jeff Judah ne-liberation struggle. Vakabvuma kungowira pasi kuti isu takazvitadza, takazama kumbotevera mapolitical party namaovheti zvikaramba. Iko zvino taakutevera imimi vechidiki pa-liberation struggle, ndo zvangosara chete. Nokuti hondo yese yakarwiwa yechimurenga chepiri yanga isiri hondo yekusunungura Zimbabwe, yaiva hondo yekusunungura Africa. Iko zvino paakudiwa hondo yekusunungura Zimbabwe. That's why iyo yakarwiwa naManyasarandi namabumbwa akabvuta nyika yeZimbabwe. So yanga isiri hondo yeZimbabwe, yaiva hondo yeAfrica. Saka tava kuti kwakaenda varungu naManyasarandi ngaendewo ikoko kunyika dzawo, chimwe nechimwe chidzokere panzvimbo, pamberi nokutora nyika yedu. Umwe neumwe ngadzokere panzvimbo yake, panyika yake, paivhu rake rechiberekero. Usava mberi, usava shure, usava pakati, asi ivapo.